tinotenda kuti vanhu vezano maakuzviona kuti maelection makabira maelection ende maakupupura mega pachena, asi mhosva ichazobata mangwana vana Chigumba. Vanhu vezana vakapedzisira vamukirana vapandukirana ka pakangoita kutengesana chete nekupandukirana ka Chigumba aurarami zvakanaka muZimbabwe here. Kana iwe Malabhanzwa mauta achidaidzira kuti chachaya vakomana vese mukati menyika yeZimbabwe, teererai command inenge ichibva kuna Sergeant Doe, teererai command inenge ichibva kuMauto. Kana vanhu vakadzi ngavauye vatore pfuti, vanhu ngavaende vanotora pfuti. Kana vakanzi vanhu ngavabate pfuti paground, vanhu ngava. Saka ndoda kutenda zvikuru kuvana veZimbabwe. Mundisvitsire audio iyi kuna regai ndingodaidza ndichiti Sergeant Doe. I think Sergeant Doe tinokusapotai, tinokutsigirai, ende tiri pamhepo, ende ticharamba tichikutsigirai. Any movement yamunenge maronga varume, tinokutsigirai. Masoja tinokusapotai. Any movement yamunenge maronga security, any movement yamunenge maita. So tine vamwe vanhu vatinenge tichitarisa kuona kuti history yevarume ava vakashinga. Pane mamwe masoja unonyatsoona kuti masoja aya havasi vasoja vemhondi, asi kuti masoja ekuchengetedza nyika. Uyo murume anonzi Sergeant Doe, inini ndiri kumusapota hangu pasine kudenga. Inini ndinomusapota. Vamwe vangagone kuti chisei baba chinogure vadaro, but inini ndinomusapota. Ndinokurudzira vana veZimbabwe kuti tisapote murume uyu, and tingatadza kuona haku zviri kuitika nezviri kuitika paground, but murume uyu une hana kana kuti mwoyo wakasimba. Murume uyu une mwoyo nevanhu, musoja uyu. So regai nditsanangure ndichiti ndinoda kukurudzira vanhu kuti ngatisapotei Sergeant Doe, ngatimirei naSergeant Doe, ngatibatei naSergeant Doe, ngatimirirei end results inobva kuna Sergeant Doe, ngatimirire end command inobva kuna Sergeant Doe. Masoja ndinokumbira zvikuru kuti tibatane, tisatengesana, tisafugura hapwa. Ndinokumbira kuti tisapote any movement. Sergeant Doe havana posti inotyisa, asi mukatarisa Sergeant Doe munhu uri kushanda zvakaomarara, uri kumaposti dzavari. Vana Traore, masoja da kutaura, Traore anga asiri general, anga asiri chii kana chii. Traore anga ari captain, ane muri kupaona wewe ningirikinwe. Asi mukatarisa iko zvinezvi Traore agadzirisa nyika yanaka. Saka isusu zvokuti nyika yagadzirwa yakananga nepapa, kana kuti azogadzirisa nyika ndiani, kana kuti zvazouya nepapa zvazvifamba sei. Isu ngatitarisei kuona kuti nyika yagadzirisika here, nyika yadzoserwa mumaoko evanhu here. Saka masoja anorwira kuti nyika iende mumaoko evanhu hatigoni kuvafuratira, hatigoni kuwashora kana kuti kuwazvidza. Masoja anodzorera nyika mumaoko evanhu, vanorwira kupakanyura. Tinonamatira upenyu hwavo vana Sergeant Doe vaya, tinonamatira upenyu hwavo nemamwe macommanders ariko vari kubata navo, nemamwe mageneral, kana kuti mamwe macaptain or macoporo or masergeant avainavo pakushanda kuzama kurwira kuti zvido zvevanhu madictatorship avo zvisateedzerwa. Vanorwira kuti midzimu irambe ichengetedzwa, makereke arambe achichengetedzwa, vanorwira kuti land irambe ichichengetedzwa, vanhu varambe vakasununguka munyika, munyika muve peaceful, vanhu vagone kuzvitonga vakasununguka. Vanorwira kuti vapambe pfumi varege kuparadza upfumi hwenyika. Tinovasapota isu vana Sergeant Doe avo. Saka ndiri kukurudzira kuti murume uyu murume wekuti uya kana pfuti nyika unogona kuitora akabata pfuti ari wani uya unogona kungobuda akabata pfuti, uya unogona kutoridza pfuti ka1 uya anozi Sergeant Doe uya. Pedza masports ka1 pane mhondi dzese dzamuri kufunga idzi. Uya unogona kutipedzera mhondi uya, kana kuti rwisira mhondi idzi. Uya ndi comrade zvesho akatrainwa, kana ndakazvitarisa ndaitarisa nhoroondo yake. Saka Sergeant Doe musazoti waya baba chinogure sei vaita izvi, asi tinenge tichiona vamwe tinorotswawo, hapana vanhu vasingarote hope kana kurotswa. Vamwe tinofemberawo, hapana vanhu vasikafembere. Vamwe tinofemerwawo, vamwe tinofungawo, vamwe tinoonawo nemaziso. Saka tinoona kuti pane muono wakanaka, pane chiri kubarwa paya, pane chakanaka chinogona kusimuka chikatinakira sevana veZimbabwe. Tinokutendai zvikuru Sergeant. Rambai makashinga, rambai makamira, rambai makasimba, ende ticharamba tichikurangarirai, ende rambai muchiziva kuti tiri kukurangarirai tiriko. Nyika haina kusununguka iyi. Dai nyika yanga yakasununguka ichitenderwa kutaura, dai muri kuona masapoti evanhu kana kuti mavhotsi evanhu kana sapoti evanhu vachitaura nezvenyu. Zvino munongoziva kuti nyika yakasungwa, vanhu vakasungwa uranda muZimbabwe, hapana vanogona kutaura, hakuna vanobvumirwa kutaura. Ukangotaura chete utosungwa netrism, utosungwa kuti wapandukira president, utosungwa nokunzi uri munakacho, watopanduka uri mutekesi, utosungwa nokunzi uri kufumura nyika, uri kufumura president.
Saka masoja mazhinji pane zvinezvi tiri kuzviziva hedu kuti makamira nerimwe chete ende muri kubatana, asi tinokumbira kuti anenge azvipira kutungamirira program chimusapota imimi chibva chabvonyuka chibva chabvanyuka zvachose. Ende ndinokumbira vana veZimbabwe kuti mukanzwa mauto achidaidzira kuti chachaya, vakomana vese mukati menyika yeZimbabwe, teererai komandi inenge ichibva kuna Sergeant Doe, teererai komandi inenge ichibva kumauto. Kana vanhu vakanzi ngavauye vatore pfuti, vanhu ngavaende vanotora pfuti. Kana vakanzi vanhu ngavabate pfuti paground, vanhu ngavabate papfuti. Ndinotendera vakomana vese vari muHarare, vari munana Bulawayo Mutare, vari munana Masvingo Gokwe Chegutwa Doma, vari munana Marondera, vari munana Nigirikiri Bhindura, vari munana Chinoi Gokwe, vari mune dzimwe nzvimbo dzakasiyana, Nyanga kwesoko, munana Gwanda Cholochoko, vari munana Plumtree Chiredzi. Ndinokumbirisa zvikuru kuna Nigirikiri Karoi uko Magunje, Kwekwe Chegutwa Doma, ngatibatanei kuna Gweruko, tiende kunobata pfuti. Nyika pari zvinezvi panenge pari kutotadza kuti pakuda kuti pachitodeuka ropa, nekuti utongero huri kuita vana Mnangagwa kana muri mauto, utongero hwavo waruma vanhu ndevekutotemba imimi, ende vari kutemba zvombo zviri mumakembi zvakatengwa nemari yenyika futi, vachitemba futi imimi muri vashandi venyika, but vakuitai vashandi venyu mauto, mapurisa, masoja and so forth. Saka ndinokumbirisa zvikuru kuti inini hangu uyo anonzi Ningikini uyo Sergeant Doe uyo pamberi naSergeant Doe, inini baba chinogona ndo zvandiri kutaura kuti tinogona kuona kana kunzwa kana kufungidzira kana kuti panogona kuitika change inobuda nepavarume ivava, kana kuti pane mukana unogona kuitika, kana kuti chance chinogona kuitika tikabuda zvakanaka. Ndoda kutenda zvikuru kuti muto anenge abvuma agona kutungamirira program yokusunungura vana veZimbabwe, uya ndiye unoenda pagware kutanga tanga riri paHeroes yeka risina munhu, nokuti Mugabe akariramba kupaenda akati pakazara Ningirikini, nokuti vanhu vese vakapera kuuraya vakavari paya vanhu vabhototo vaya. Smith chavakada kumunyengetedza kuti vamuise paHeroes akaramba, Ndabaningi Stola akaramba, nevamwe vakawanda vakaramba kupaenda paya. Hunhu hwaMnangagwa, vanhu vese vakazara paHeroes vaya, vanhu vakapera kuuraya naEmerson. Musamboti vaya magamba vanhu vaya vari paHeroes, vanhu vaya ndokuuraiwa vaya. Farmer minister ese akapera kufa mazhinji acho ese, mageneral ese anga achipera kufa ese ndiMnangagwa bvira 1980 or 1979 vana vese vanatongogara mungatongogara akafa nekuda kwaMwari. Saka upedza wanzi magamba iwo vari ndiwo wakauraya futi vana Mnangagwa wachona. Vana vanozivana nanawo pamuchinguri handiti akabva kuMozambique ari mota semukana tongogara vakanga varonga zvavo vapedza zve, nekuti anawo pamuchinguri wonge tatoti mahuri kati wana tongogara. Ungoziva kana vanhu vari musango kakuti munhu anoitawo domba remukanwa ka aitoti arufamba nakabhebhi, but kabhebhi kakatoronga kudhara Ningirikini, vakomana vatogarira motikari yatongogara kudhara, vatoigarira vatoita vakaita ambush, vakuda kupinda kudhara rwendo kwachibva kuMozambique svika kwai yatsika chimbambaira, haina kufa nechimbambaira, mota yatongogara haina kutsika chimbambaira, mota tongogara akaita zvokupedziswa nepfuti, zvokurwa nepfuti, ambush, because takanga taakuenda kumaceasefire ka vanhu vakuya kuceasefire kuti vanhu vachienda kuma election kuti vaende kuno. Saka vana Mugabe vakanga vari too close chaizvo naEmerson, because Emerson aichengetedza ofisi yaMugabe. Saka pane dhiri rakatambwa paya tongogara achibva arowa pasi, imimi dai chiri chimbambaira, mota ikatsika chimbambaira, handiti inoparara yose, opa muchingudai asina kana rimwe gumbo kana rimwe woko, but vanga vari vese mumwe pasitiri natongogara, but opa muchinguri haana kana kukwara, haana kana kufa. Toda kutaurira chokwadi chokuti vana Sergeant Doe mune basa guru. Madhara aya mamwe acho akutoshava chikoro, vamwe vachona vari kudyana naEmerson, vamwe vachona vatengesi. Saka tinotarisira shanduko inobva nekwamuri imi vana Sergeant Doe. Hazvina basa kuti mune post yepasi kana kuti yepamusoro, but tinokutarisirayi, because waenda daro tine zvatiri kuona nekufila. Tinokutendai zvikuru, mwoyo yedu yakatarisa pamuri Sergeant Doe, mwoyo yedu yakatarisa pamuri, unyangwe nemadhara aya autanga kutendeukawo zvavo. Vana Chiwenga tinotenda kana vaakutenda vachiona kuti Chamisa ndo zvaari, nevamwe maminista ezano akuona kuti no Chamisa akahwina maelection. Chokuba chinonetsa ka munobva muchiri kuwirirana kusvika mozopesera maakufumurana maakurwisana manje. Tinotenda kuti vanhu vezano maakuzviona kuti maelection makabira maelection ende maakupupura mega pachena, asi mhosva ichazobata mangwana vana Chigumba. Vanhu vezana vakapesera vamukirana vapandukirana ka pakangoita kutengesana chete nekupandukirana ka Chigumba haurarami zvakanaka muZimbabwe here. Kana iwe Malaba ndoda kutaura chokwadi, even vana Ningirikini, vana Monzora, mungagona kuita madhira akaita sei varume, asi musi wachinobvanyuka ka vakomana nemhuri dzenyu muchatiza muchiorera maupenyu hwouranda zviri kuitwa nana Jonathan Moshe. Ndoda kutaura chokwadi,
muchatiza muchizonorarama upenyu hweuranda muri kune dzimwe nyika. Vana Nashabangu, vana Monzora, itai henyu zvamuri kuita. Makabira chamisa mukaponda vanhu vachamisa muchishandiswa neZANU-PF, but isusu tiri kuziva kuti vanana comrade vatinawo nhasi uno, macomrade echidiki, macomrade ari pane zvigaro zviri pasi aya, vana Sergeant Doe, tinotarisira kuti hamuzotinyadzisi macomrades. Rambai makamira, rambai makatsika pamakatsika. Sergeant Doe, one man one gun. Tatenda baba Chinogure.